Vedare tinokuchingamidza izvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi ndapota mukoma nashi ndinokumbirawo kuti musazopawo vanhu mafone numbers angu kana kuti kutaura kuti ndakutumidzirai message iyi ndiri kupi chaizvo. Mukoma nashi I am afraid kuti inini pamwe nditori nemweya wengozi uyo uri kunditeverera. Chinzwaika chakaitika uye zvekare chinokonzeresa kuti ndinge ndichifungidzira kuti ndine mweya wengozi uyo unonditeverera. Zvakaitika mukoma nashi ndezvekudai so. Inini ndakamboshandirawo imwe family saka vanhu ava vainge vaine mari vakazobuda zvavo munyika umo mandainge ndichigara ndisati ndauya kuno kwandiri kugara. So vanhu ava ndichitanga kuvashandira it was through church painge paina vamwe amai elder avo vakauya kwandiri vakabva vandiudza kuti sezvo amangesti vamwe vasikana vainge vari kumy youth ndini ndega ndainge ndiine license vakabva vati there was this other couple vainge vari varungu saka that couple yainge ichida munhu someone who had a driver's license and you'll be working as a maid as well ndokubva ndabvuma paya. So mushure mekunge ndabvuma ndakabva ndazoenda for an interview vanhu vaya vakabva vandifarira ndainge ndava kutogara ku estate uye zvekare ndini ndainge ndava kutoendesa vana kuchikoro ndichidzoka navo ndichibva kuchikoro. So mukoma nashi there was this other day zvandaiwanzokuita ndezvekuti ndainge ndava noumwe murungu wandainge ndava kudanana naye but relationship yacho hakuna kana kwayakazomboenda. Ainge achigarawo muestate imomo but he was a married guy saka ainge akandivimbisa kuti ainge achida kuti ainge achizodhampa mudzimai wacho then obva azondiroorawo but iye murungu uyu ainge akaroorawo munhu mutema. So he made me to believe kuti it was going to be possible. Zvino kuti tinge tichionana zvainge zvichinetsa taitongoonana chete kana kuri kunzi mukadzi wacho anenge abuda. So mukadzi wacho akamboita nguva yakati rebei mukoma almost a month achingobatika daily on a daily basis pamba saka tainge tisina kana mukana wekuti tinge tichionana. Zvino mukoma akazoti abuda and akanobuda this was about 20 minutes the time that I used to go and collect the kids. Zvino takabva tachizotaura ne that guy akabva ati ndoda kuti unge uchiuya ndikabva ndazoti it is fine I am going to come. Mukoma nashi ndakabva ndazoenda kuya kuya but we had a short delay because akabva azotanga kutaura naye pafoni pane zvavainge vachida kuti vange vachigadzirisa gadzirisa. So he took almost 7 minutes saka nguva yekuti tinge tichinyatsokunakidzana nguva yacho painge pasisina. By the time apo patakazonoita mutambo wedu it was already too late. Apa iye manje akabva ati tofana kuti tinge tichidzokorora sezvo tisingazowani mukana zvekare. Mukoma nashi takabva tati taifanira kuti tinge tichipama zvekare ndokubva tachizopama paya. By the time apo pandakazorealize kuti time was already gone mukoma nashi ndakabva ndabuda pamba paya ndichimhanya ndikabva ndanotura motikari ndokubva ndaenda and I was driving really fast. Unfortunately mukoma I then skipped a red robot ndokubva pazoitika accident. Paaccident iyoyo mukoma pane mwana akazofirapo paspot inini I never stopped mukoma ende ndakati ndichidriver kudaro ndaifungidzira kuti zvimwe kuda maybe the police were going to be on my case but ndakatoenda kuya ndikanopika up vana ndokubva ndazochinja route and I used another road ndokubva ndadzoka zvekare kuestate. Mukoma hana yangu egara ichingorova ndichingoti ha zvimwe kuda tichangoyerekana pamba pasvika mapurisa ndichitsvakiwa nemapurisa but vanhu vaya vakazosvika pakunobva munyika imomo mandainge ndichigara vakabva vazoendawo kumhiri kwemakungwa ini mukoma nashi handina kana kumbogara ndakatsvakwa nemapurisa ndokubva ndazobvamo munyika imomo mandainge ndichigara itori fear yekutoti zvimwe kuda mapurisa ainge achiri kunditsvaga ndokubva ndazouya kuno kukunyika kwandiri mukoma nashi but peace of mind I don't have peace of mind indeed I moved on with my life but I know and I had good team. Pa accident iyoyo yandakakonzeresa even though I ran away hanzi pane mwana akazofirapo paspot I never heard kuti mwana uyo ainge aine makore mangani but from what I heard was that imotikari yakazoita accident pachizonofira mwana paspot. Motikari iyoyo hanzi yainge yakatotakura zvekare vamwe vana vainge vachibva kuchikoro. So ndiyo confession yangu iyi mukoma nashi yandiinayo ndogara nichizviudza kuti kana ndikazowana mukana ndiri kufanira kuti ndinge nichizo
ndazoti paya kana ndikadzokera kumusha then ndobva ndazombodzifambira nyaya dzacho ndinge ndichizunzwa kuti zvinhu izvo zvandakaita mumhuri matova nemweya wengozi here and I am willing hangu but ndinenge ndisingazodi zvinhu zvekuti zvinozonondipinza mujeri I was willing sort of like kana ndikatsvaka nzira dzekuti ndongoripa kana kuri kunzi mweya wacho unenge uchida kuripwa I really do not know kuti ndichazvikwanisa sei but ndanga ndichida kuti ndinge ndichizouripa mweya wemwana wacho iye uyo akafira muaccident I hope kuti I will find a way I do not want to die and leave this behind so that my kids can suffer or even my relatives I do not want them to suffer when I am gone Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section hey pakaipa hanzi I am willing kuti ndinge ndichiripa but handisikuda kuti ndinge ndichiripa directly kuhama dzacho so I hope kuti ndichawana unganga inokwanisa kungondibatsira so that inini nemweya wacho tinge tichingoripana pachedu ini zvangu I don't think kuti it is going to be possible vanzvadzi because ngozi kana ichibuda inenge ichida kutofumura chose chakavanzika icho chakaitika inenge ichida kuti zvinhu izvozvo zvinge zvichizofumurwa so I don't think kuti ingazvibvuma kana kuti mweya wemwana iyeye angazvibvuma kuti it is fine tava kungoita zvinhu zvedu tiri tingori pedu tega tova tangoripana I don't think that it is going to be possible asi ngati taurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section do you think that it is possible kuti vakawana ng'anga sezvavari kutaura then vobva vangoripana nemweya do you think kuti it is possible kuti vakawana ng'anga se kutaura kwavari kuita hanzi ndikawana ng'anga then ndobva ndangomuripa mwana uyu uyo akazofa paaccident yandakakonzeresa you can tell me what you think in the comment section regedzai tibva taenda panyedu inotevera nyedu inotevera yakamira sekudai hanzi makadii zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo mukoma nashi inini ndine makore 20 years ekuberekwa handizivi kuti ndoita move ahead here with my wedding preparations but to tell you the truth this is like a relationship from hell when I started dating this guy he was in South Africa mukoma takatongosanganawo by chance one of my friends told me kuti panomwe mukomana uyo ari kumunyenga at that time she did not even know kuti this guy munhu akatoromba nanhasi unhu haatozvizivi I have not yet told her so mukoma akabva andiudza kuti so this guy uyo ainge achimunyenga the problem with him was that he is someone who is too possessive like kungofona kungoita sei saka iye ainge ainewo munhu wake uyo waainge achifambidzana naye mazuva acho saka aitya kuti uyo waainge achitaura naye aikwanisa kuzongokaruka atongomufonera then her own relationship was going to suffer so akabva azoti iwewe manje ndava kuchikupa munhu uyo zvinoita here ndikabva ndati you know just show me the guy ndokubva ndazotumidzirwa mapictures paya ndakati ndatumidzirwa mapictures ndikabva ndatoona kutoti munhu atori bo saka ndakabva ndachizotanga kutaura naye ndikabva ndatoona kutoti munhu uyu imbinga so ndikabva ndatobvuma paya takabva tatanga kutaura zvimwewo zvatainge toita tainge toita in secret saka akabva azoti ainge achida kuti ndinge ndichizoenda kunoona marelatives angu saka akabva azoti ainge achida kuti ndinge ndichizoenda kunoona marelatives ake ndikabva ndati iri bo ndakaenda ndikabva ndatombonogara kufamily house kwavo so mukoma ndakati ndaenda ndikanogara kweya kuya then ndikabva ndatoona kutoti vanhu vari bo but musi wandakasvikapo pamba pavo handina kurara ndakaona nyoka mukoma nyoka iyi ndakaiona first physically mushure mekunge ndaiona nyoka iyaiya physically then ndakazoti ndakarara ndopandakabva ndachizorota nyoka like yakatovhura door but I don't know kuti yakavhura door sei because ndainge ndakatokia door but ndakatoiona nyoka iyi ichitovhura door ndokubva yapinda yakati ichipinda kudaro ndichirota mukoma ndakabva ndatanga kunzwa rimwe zifeeling rekuti ndokutofanira kutoti ndinge ndichitosangana nemunhurume pano zvinhu hazvisina kumira zvakanaka nyoka iyi yakabva yauya pandiri
ikabva yati ah, do not even worry nekuda kwekuti iwewe sezvo uri kunzwa kuda kusangana nemunhurume inini I am here for you ndokubva ndafara paya ndikabva ndati how thoughtful of you mukomana achi ndakabva ndachizotanga kusangana nayo nyoka yaya pabonde ende bonde randakaita ndiriko kuhope on that night ha mukoma it was just too pleasant ndokubva ndatonakidzwa paya but ichingonopedza kurasa hurume hwayo mandiri ndipo pandakabva ndafunduka ndikabva ndati what is going on mukoma nashi ndopa ndakabva ndatona kutoti ndainge titori nehurume pakati pemakumbo angu uye zvekare nepasikarudzi ndikabva ndatanga kunamata paya ndakati ndapedza kunamata vamwe nevangu ndopa ndakabva ndazvovanzwa vachifamba famba naivo vachinamata so I just thought kuti maybe she had also had the same dream but mangwana pandakada kunotaura navo ndichida kuvabvunza kuti nai nezviro mama ko pandakazonzwa mava kunamata kasi pane zvainge zvichiitika here then vakabva vangoti I am busy ndobva vatobuda paya vakaswera sipo pamba mukoma the following day ndopa vakazoti vainge vachida kuti tinge tichitaura but all of a sudden vakabva vazonditi tichazotaura first tanga wataura nemunhu wako so akabva azoti since painge paine zvainge akanzina amai vake ange achindiudza he was going to come back home earlier because tainge takawirirana kuti aifanira kuti ange achizoya muna December so akabva azoya munhu wangu ndokubva ndafara paya zvino he then proposed to me mukomana achi ndakati ndichingobvuma ndokubva atoti tava kutoseta madates fine takabva taseta madates paya takati taseta madates kudaro ndokubva ndatonoroorwa ndakaroorwa mukoma zvainge zvichitodadisa ndakati ndaroorwa kudaro ndokubva tachitotanga manje mawedding preparations zvekuti dai ndakabvuma maconditions ake zvimwe kuda right now I could have had my big wedding but he dropped the bomb on me one night when we were sleeping at this other hotel ndokubva azoti iwe pane nyaya yandikuda kukuudza ndikabva ndati ndiudze saka akabva azoti kwandiri sha mumuri medu mune zvimwe zvinhu zvinoti netsei that is the reason as to why ndasvika pandiri ndisina umwe mukadzi even though akamborora but mukadzi wacho it seems as if she committed suicide vamwe vanoti she died of an accident vamwe ndovanoti isuicide but izvi ndinongonzwa zvichingotaurwa nevazukuru but iye information yacho haatombodi nayo including even the parents and the siblings they don't want with the information ndakambozama macousins ake but they also do not want to give me that full information apa ndikutaura zvevanhu vane mari like everyone in that family hakuna munhu asina mari so saka ndakabva ndachizomubvunza kuti ko zvinombonetsa mumhuri menyu chimbori chiiko then iye akabva azoti inini nyaya iripo ndeyekuti the reason is why mushure mekunge amai guru vako vashayika ndikazotadza kuwana zvekare umwe mukadzi apa nezera rangu I should have gotten another wife ndikadai ndakatoita vana kudhara because iye ane 44 so akabva anditi chikonzero it is because haasi kukwanisa kuwana mukadzi uyo anobvuma maconditions ake ndikati chindiudzaka maconditions acho angabuda maconditions akaramba kubuda throughout the night then mangwana acho ndopa akazongoti it is fine I'm just going to leave it up to you it's either you want or you do not want so akabva azonditi nyaya iripo ndeyekuti inini sezvo ndakaitwa sazita wasekuru ndine nyoka iyo inonditeverera ndakavhunduka ndikabva ndati nyoka what do you mean akabva ati nyoka chaiyo do you still remember kuti pawakasvika pamba iwo wakati wakaona nyoka ndikabva ndati hongu ndakati ndakaona nyoka but pandakaudza vanhu people seemed as if they were not even interested in what I was telling them akabva anditi akabva azonditi handiti unoti zvekare wakazorota uchiita bonde nenyoka here ndikabva ndati hongu akabva ati kana ukabvuma bhebhi ndo zvinenge zvichizoitika kwauri kana kuri kunzi unenge wazova mukadzi wangu but it's not like zvinhu izvozvo zvinenge zvichiitika on a daily
basis, but zvinongoitika pano nepapo, sort of like in a ritual way, sort of like maybe pagore, hanzi ndinokwanisa kuita bonde nayo nyoka iyi maybe 3 times a year. Akabva anditi unozvikwanisa here, because already nyoka iyi wakatoita bonde nayo, and iyo kana ichitaura inoti yakakufarira. Mukomanashi akati andibvunza kuti ndaige ndichizvikwanisa here, ndakashaya kuti ndomupa mhinduro yekuti kudii, ndokubva ndaramba ndakangonyarara paya. Kusvika parizvino handisati ndakwanisa kumupa response. So tainge tiine mawedding dates edu awo atainge takaseta. All that I told my parents was that the wedding for now has been called off indefinitely because we have not yet decided on the date. Andida kuudza vabereki vangu kuti this is what I was told. Uye zvekare, I have never told anyone. Saka ndichiuya panapa sa Haidi, ndikuda kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira so that I can make a proper decision. Chinondirwadza ndechekuti murume uyu ndakatogara ndakatosangana naye pabonde, and I was not picturing myself ndichizonoita zvekare bonde neumwe munhurume. Ndainge ndava kutozvikudza kuti finally I have arrived at my final destination, because ndiri munhu wekuti ndakamboshandisiwa kwenguva refu ndichimhanyidzanawo nevarume vane tukunhu twavo. This guy is someone that is rich, but he is calm and he is very kind, especially to my own parents. Saka iye ari kuti he never chose this, but it is only that nekuda kwekuti akapiwa zita rasekuru vake vainge vakaromba. So he has no choice but to participate in this. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Naimiko zvazvakangoma hazvo vedu we. Pakaipa. Nai mwanasikana washaya izvo kuti unosvika pakutolerata munhu achikuudza zvinhu zvakadaro kuti kana ukabvuma kuva mukadzi wangu tikachata, then it means kuti pagore unenge uchizondibatsirawo kuzadzikisa mhiko dzekuti unopota uchirara nayo nyoka yacho iyoyo. Wamboshayei nai mwanasikana? Yes, even though wakasangana navo pabonde baba ava, but that is not the end of the world. Mune ramangwana you can even give your testimony. Watowanawo umwe munhu wako, munhu wekuti anenge asina mishonga yaanenge akabata. Sometimes anenge atori munhu anenge atori nemari dzake asina kana mishonga yaakabata. And I don't think kuti you need to go ahead with this wedding. Just tell your parents the truth and they are going to support you. Ya, zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizame kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyo mucomment section. Ndikidzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, makadii zvenyu mukoma? Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Mukoma, ininiwo ndakambosunga mimba yefriend yangu. Ndakamusunga mukoma. Akagara mulabor for 3 good days, but pandakazomunzwira tsitsi ndopandakabva ndazvoenda paya. Ndakaenda during my visitation hours. Ndakati ndasvika kuyakuya ndainge ndiine rimwe drink iro randainge ndakamutengera, zvekuti dai ainge akarivhura mukomanashi angadai akatobetserwa earlier on. So mushure mekunge ndamuperekedza ndichibva kuyakuya, ndakabva ndazvoenda kune vamwe madzibaba, avo vakabva vazondiudza kuti zvainge zvisinganetsi. Ndakabva ndazonotenga drink. Ndakati ndatenga drink riyariya, vakabva vazoriitira munamato, vakabva vati as long as drink iroro risina kuvhurwa, rainge riri fruit juice, vakabva vanditi haambobetserwi, anokwanisa kutonosvika pakutonourawa nemimba yake iyoyo. Saka macentimeters ake aita achiwedzera, obva adzoka kumashure achiwedzera achidzoka kumashure. Ndakazoti ndamunzwira tsitsi mwana wevanhu ainge ati mbu zvino nepain kushenuruka. Takati takagara paya ndikabva ndati iwe are you eating? Akanditi iwe ndikagodya sei nepain yandiri kunzwa? Ndopandakabva ndati ndakakutengera juice, ndipowo shamwari ndanzwa nenzara ndangobva kumba uko ndisina kana chandambodya. Akabva ati okay, it is fine. Akabva azovhura bhegi rake ndokubva azotura juice reyariya ndokubva ndatanga kunwa. But iye akati ndichingonovhura juice reyariya akangoti
Iwe, kuzwa ndanzu kwa mwana, achita sekungi arukuda kubuda, nikafana tuzewa kutoti shaita. So after that visitation hour, yakati ya pera, ndova ndazu, tsokira zwangu ku location, kwa tainge tichigara. Later on, akava azondifunira, akava ati na iwe, it seems as if iwewe, ndiwe wandu nzira rombora kanaka. Wangoti uchungu kwa pano, nikafana tanga kutunzu kwa rimwezi pain, nikafana tuye ndeswa kuleba wat. Mkwa manashi, ndoswa ndakaitoa friend yangu, kuti nditi ndakazviitiri handitombozivi munhu wekuti haana kana cha ainge akambonditadzira ndakangoda kungotestawo kuti zvishuwa zviriko here kuti unokwanisa kutosunga munhu kana ari kuleipa. Hey, vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ya, zvakangoma zvavedue. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Ya, pakaipa pakaipa.